Kwave nenew strategy iyo iri kushandiswa neZRP police yemuno muZimbabwe pakusunga mota dzemushika. Ndichikutambira zvekare pano paDirari 263 kana ngo chiri munyowani iri first time yako kutibata chandinokumbira ndechekuti subscribe wotena on the notification bell. Nyaya ndo ine zvomuzora nasi nyaya yemapurisa edu emuZimbabwe ZRP vane new strategy. Mushika mota dzemushika amwe makombi anombosungirwe nepolisi inyaya yekuti anenge achilodhera pasiri parengi. Takaenda pana chata, takaenda pana rizende, hapana rengi iripo ipapo. Vanongosvika vachilodha, but takaenda kunana Copacabana mutauni pane rengi iri pasaidi noCopacabana. Makombi ipapo kashomwa nzonzi kombi yasungwa nemupurisa kana kuti kombi yarohwa window nemupurisa nekuti anenge achilodhera panhu pane mutemo. Zvino mapurisa apinda nenew strategy vanhu vanongolodhera pese pamakombi vanhu vemushika ameno vakaikwanisa strategy yavarongerwa nemapurisa. Mapurisa akupfeka hembe dzechipostori oenda pasiri parengi otraya kumisa kombi achida kupinda. Iwo kuti utize mari uchifungoti polisi hazviti, unobva wamira uchida kukwidza munhu mukombi uchiti madzimai vari kubva kuchechi kuti vari kuenda kuchechi. Utozozonzi mukomana kombi yako yasungwa hande kukamba. Ndo imwe strategy yavari kushandisa. Iyi strategy iyi vanhu vemushika kuti vaibude yakaipa nekuti unenge uchiti ndichatidza madzibaba. Unogona kuti ndichatidza madzibaba iwe ari mupurisa kana kuti haariga ndimirire madzibaba iye ari mupurisa. Nokumborotaura zvaunofika kucomment section pamusoro penew strategy iyi. Sometimes hanzi mapurisa kutoenda negrocery pasiri parengi otomira negrocery. Iwe obva wasvika uitoti grocery renyu ruda mari yakadai mirai ndikubatsirei kutakura. Ubatonzi uchivapinza mota ubatonzi kombi yako mukomana yasungwa tiri mapurisa. Ndo new strategy ikurohwa nemapurisa. Ndinokumbura kuti zvamunofunga comment section pamusoro penew strategy iyi. Mawindo oponawo nei orarama nei nekuti pamwe pamarengi zvinonzanze mota isina sticker aimire murengi. Saka voita sei?